Dambudziko iri rakananga ndiri vanzadzi vangu. Ndakabva kuno ini ndichienda ndichinobata hope. Nguva yandakasvika kwekwe ndichibata hope, ndakabva ndatongosvika kwekwe ndobva ndatanga kubata hope. Saka ndakaita wiki ndichibata hope. Pandakangopedza wiki iroro ndakabva ndatanga kunzwa manheru kwaku manheru. Ndakabva ndatanga kunzwa miri yangu kupera simba. Pedzisira ndatokumoto. Zvekuti akana hanzvadzi dzangu akakadzikana kusvika ndazobva ikoko. Ndakuti ndakuenda kuchechi musi wesabata ndakabva ndadonhera paroad handina kuzokwanisa kuti kuenda kuchechi kusvika ndazogara ikoko kusvika ndazo nanhasi zvazongosvika zvangoramba zvichizvimba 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 kusvika zvasvika pazvasvika. Dambudziko rekuzvimba rine tumani ndakaenda kudya ndikanotora mabhagidhi 5 echiba ivo vanga vati inini chindipai 5 dollars ndikubatsirei kana ndichinge ndakubatsirai mondibhadhara ndoda handisi kuda mari yenyu asi ndoda kuti mundibhadhare zvinhu zvangu zvandakati zvamakatora but vakatotipa mushonga wavo ndowacho uri kutowedzera kuti nditowedzera kuzvimba ndakavaindipa tumidzi Maitsenga maiita sei? Twaiswa tumwe twacho twaiswa pamoto, tumwe twacho twaiswa twaita zvekubikirwa muporiji. Fungidziro yenyu yekuti muzoti imwe nguva ndokwazvakabva yakanyatsosimbira papi? Ndiko kwandanga ndagutsikana nenyaya yekuti ndiko kwandanotora chibage. Ivo mushure mekunge vauya kuno kwabva vabvunza ana mai kuti mwana wenyu anditorera chibage chavo. Havana kuti aka akatora kana kuti akadii. Vakasvika vachiti adi anditorera saka napoint iyoyo ndanga ndakangoratidza kuti ah zvishuwa baba vatova nepfungwa dzekuti ndivari kutoziva kuti ndindakadi ndindakatora ndifanira kunyenyeredza ndikandingonanga dii. Saka takangonanga nangoda. Ndakabata chiri vanhu. Vana vakandisiya pamba ini ndichichengeta baba vavo. Vainditi pa 4 days. Pa 4 days vandipa 10 dollars. Saka nanini pakusiya kwandaita pamba pamba ine shiri yaive mudendere. Saka nani ndakazobata shiri iya iya manje ari manheru ndichiti ndiwane ndiwane muriwo. Saka shiri ndaibata kudaro ini handina kuzoidya zvangu. Ndakabva ndazongoisiya yakadaro asi varidzi pavakazouya vakawana yadyiwa neumwe mwana isipo takagara chipo che maishanda pano apa ndaishanda zvekuti vaiti madhezi avanoenda kuchechi ndoandoshanda ini handichanzwisisi kuti yaive shiri rudzipo shiri yakazoti yadaro musi wa 9 munhu wandakabata shiri kana ndisingakanganisi rudzi rwayo munonyatsoiziva here semunhu akura kudai ichinzi shiri rudzii chocho ine muromo murefu so wakata point iya saka na ndakaibata musi wa 9 mumwe wacho mwedzi wa 9 ndowakabuda shoko rekuti enda unoudza because aiva muzukuru wakauya ndaigara naye uyo wandaiti ndakaroorana zvikanzi chienda unoudza murume wako neshiri rangu neshiri yangu nedende racho nemazai acho Saka hamuna kuzonyatsopedzerana zvenyu kusvikira ndanotuma mukadzi ndikati ah, iwe chienda unowirirana navo kuti isusu shiri iya ndakaibata shiri yakadyiwa nemuzukuru wavo dende rine mazai ndakakanda mutoireti hapachina kana chiripo todii zvikanzi ah, ndobva aenda ndobva anodi ndobva anotaurira navo kuvezerana Yaive ishiri kwaya kwaya here yekuti vaibva vaita shungu dzakadaro? Ishiri kwaya kwaya ingafanana nenjiva dzatoziva dzemusango uyu? Kana kuti yaive yaivewo nechivanhu pakurarama kwavo? Haitombosvike panjiva because shiri yacho tikada kuti titeiweka yakadai. Iri shiri iyo yabviswa mambava yaigona kusara yakadai. Ndokune mukadzi futi uyo wendakatorera uyu akazosara nezvinhu zvangu akazosara nemapenzi angu. Mudzimai wamakanga makugara naye? Muzukuru wavo iye ndiwo ndaigara naye panguva pakaitika nyaya iyo. Ndazoenda ndakuti ndakuda tupfeko zvangu hazvina kuzodi akazoti handichazvioni ichichi akuruma ruma muromo kusvika zvadhakwa. Ini mashoko andinoda kunyanyopa ndeyekuti vakomana ngatizodzidzai kushanda ngatirege kuenda kunoda kutsvaga nevamwe vanhu One, ngatiite zvinhu zvedu tichiziva kuti patikugumira ndepapa. Ukaona kuti ndakuita ichi, zama kugadzisa zvinhu zvako zvidi zvinake, zvirege kuzoita zvinhu zvekuti mangwana zvinozokupinza panhu pakaipa pakafanana nepandapinda. Asi achazopindawo dambudziko rinenge rangu, haa rangu rakasimba, harisi diki rihombe. Ndangoona kukura kwaaita chete zvese izvo ndakasingazivi kuti ndo zvazviri kuti akatora shiri here kana kuti akaba chibage ndakazonzwa pai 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 kuti tamumanikidza kutaura kuti ko chii chikuitika kudai akamanikidza apa ataura ega kuti aiwa ndakaba chibage kwanhingi tabva taenda ikoko Chokwadi mudhara wacho akabva abvuma kuti ehe sei ndakakubvunzai makaramba saka seizvozvo ndokutsvagirai chii mushonga wekurapa nhura iye muridzi wechibage uyu muridzi wechibage asi ini handidi chi handidi mari ndidi chibage changu pabhaketi yakatora saka zvekuti takaita tese because anga asingafambi ndatomupusha bhara akati ini baba vacho imimi ndinokupa ichi mushonga uyu ene munomubikira porridge anoita nani saka pandakauya kunoku ndakamubikira porridge ndakaona a ah, hazvisi kuita ndadzokera kuti ah, zvamakandipa sei nanhasi hazvisi kuchinja zvakare kumberi kwose kuita sei zviri kutoita wese kuita wese vataura ati ndinokupai mumwe apa anopa mumwe ati ende munomwa munomupa amwe haa zvinochinja kubvira ipapo handina kuzoenda futi ndakuti ah, kungorasa nguva kuenda nedambudziko randinaro Ah, itangoenda kumwe chete kuma muprofita muprofita iye ndakatiudza kuti ah, ende munomubvunza mwana wenyu handikakuudze kuti ndinhingi asi endai munomubvunzisa zvakanaka mwana wenyu achakuudzai zvaakaita saka patakabva ikoko chokwadi tabva tauya namai vake tabva tanyatsomunzwisisa zvakanaka kuti iwe tiudze zvakanaka iwe chii kuzvimba dumbu kudai tasamiri wose wakudi wakutozvimba taura chokwadi unofa iwe ndakati aiwa mira abeti wangu mira ndikuudzei ini ndakatora chibage ndine mukadzi wangu ndakatora mapaketi 5 andakatora satodii ndositaya takaenda tiri isu pasina iwewe ka topara mhosva tori pamombe tite tapomera chi musekuru wemuroyi zvinoita kuti iwe topusha nebhara toenda kumba kwake tofesana iwe iwewe semunhu kutaura dambudziko rako wotaura nani namutoda wacho chokwadi takasvika ikoko takapusha bhara takasvika ikoko takaona achikaka ndowai yake taka vakafesana vega vega nekubirwa nekuba vakataurirana ini ndanga ndiri pasi parutivi because ndati handingapinde nyaya yenyu yamakatanga kuba nekusabirana kati ini nyaya iyi handini ndakadii ndakazviita because ndakambovabvunza varamba kuramba kwakaita ndabva ndadii ndasota ndinge ndagadzira saka pandakagadzira apa no se muna vakuru abi yangu ndinokupa ichi mushonga wekuti aite sei aite zvakanaka Takukumbirawo kune rubatsiro ruzhinji rweZimbabwe kuti vanokwanisawo kuti vanunure mukomana uyu agonewo kusunungukawo agonewo kufambawo zvinoitawo vamwe saka tiri kukumbira mhuri yezimbabwe kuti wane muchabatsirawo mukomana uyu agoonawo kuti agoonawo riritirawo mhuri yake semunhu ane mhuri yake agogonawo kutsvagira mhuri yake nokuti chaizvo imba yakatsva hapana chiripo zvinhu zvese zvakatsvira mumba enda vabereki vacho havana chavainacho saka tiri kukumbirawo mhuri yezimbabwe kuti vanokwanisawo kubatsira vanokwanisawo kubatsirawo dambudziko iri ndawanikwa vachabatsirawo.